Vakasimba here ana baba. Ana maiyo vakasimba here. Unoziva kusasimba kwedu tochagura asimi murisima pengu mwariwe munondipasi mwariwe ndomuda mwari muyamu wangu ndakatengwa neropa raishe mwari wenda wangu seyerei kwakauya wamwe chibvunza kuti tingapone erei ungu ndinoda mufoni esi wangu neniwo ndinoda mwari wendomuda nduda mwari muyamuviri wangu ndakatengwa neropa raishe mwari wendawa wenyu chose sokoti ose mangwanani ano muzita mambo Jesu tinotendai toda kumukudzai nekuti matitira zvakanaka kuti chengetedza usiku wese kusvika panguva ino. Ndakunamata ndichikumikidza dare rino mukati mwemaoko wanyu Mwari tasvika panguva yekutanga basa redu. Ivai pakati pedu kusvika tichipedza. Muwe neutungamiriri hwedu hwese hwetinaho pakati pano utungamirirwe nekuropafadzwa ndimi. Ndichikumbira Mwari kuti muvape uchenjeri hwamakaisa kuna Soromoni chivai nesu patakupfuurira mberi tichipedza muzita ramambo Jesu mazvita henyu. Amen. Ndode kutaura chokwadi pamberi paHeadman paidare raHeadman chikodoro kwete manyepo garai pasi munase kutsanangudza pamberi pedare kuti zvakamira sei. Muroyi ndichitaure nyaya yangu iri pano. Ini ndakati ndichigara semhuri kwenguva yakareba. Ndina mukoma wandinotadzana nawo wokwa baba mukuru vaingogara vachingotaura pese pavanenge vangodhakwira mufana iwowo ndiwe uri kuti pedza wakaromba iwewe kuzosvikira ndichimbotaurira mukoma wakuru ndichiti mukoma muruzwa rezviri kutaure murume uyu ariwo mukoma asara ari baba aruzi Joseph kana kuti Zondi. Ndataura nawo chingoti achimbozvinyarara kuzosvikira musi wa 15 December pakatorware mwana wa mukoma iwona anonzi Edison. Ndichisvike pamba pawo akatanga kutaura kuti iwewe ndiwe waroye mwana wangu. Ndakabva kubasa kwangu ndichiuya kuno kundakapikiduka nemotika katatu ndiri mumota kuti ndisvike panapa. Saka izvozvizvi wauya panapa iwewe ndio wadini watondikuwadzire mwana wangu. Saka ndadaro izvozvizvo ndakasvikire pakusaiwadaira kusvikira mwana wavo wakarwara kwe2 weeks kusvika mwana wavo ashaike. Handina kuende kunhamo kwavo kusvika wadaidzire pamba pavo vichiti toda kuonomutemawo iye afewo ari panhamo pavo. Saka ndakamanikidzira kuti musi wakauya mutumbi ndakasvikapo pamba pavo ndikagarapo vasina kuzoti ndiripo vichingodaidzira vachingoti ndiye Muroyi watiurayire mwana wangu. Saka svika ndazoti tiende kudarira Ishe Mambwere havana kuuya kusvikira ndizonzi naIshe Mambwere enda kudarira Headman. Asi uri baba kudarira kwaHeadman kwachigodora unogare mudunhu raIshe Gwidibira ariye Joseph wacho. Kusvikira ndazoya kuno kusvika ndazindinge ndiri pano.
ndo nyaya yendauya naye kuti ndakapumwa na Mukoma kuti ndakawaurera mwana wangu. Kupumwa kama kaita mimi panga patori pajenero pakati patori nanhesi panga patori nevanhu ini ndakasara ndozodaidzwa kuzi pane urwere kuma-past 7 vamwe vakanga vatodaidzwa venharaunda vanga vadaidzwa kuma-3 dzeusiku zviri kutonzi mwana wata panguva yekushaika ichizi munin'ina ndiwo uraya mwana kuzotange kuti vanhu vazonzwa kuti vadini ndini ndakaroya vanhu vakazotozwa ndichinge ndatopinda ndakatanga kutopinda ndo pakatanga kutodaidzira kuti Muroyi wauya ndio watokudini waroye mwana wangu. Yakanaka. Alright. Saka Mukoma auya ere? Mukoma avapo. Hana kuya. Havana kuya. Akeda kuzinga wadoka. Ntaiba. Paka kuti popo ndo arayo amuna kwafukura. Andina kwase kwafukura bane kuti panga paita urwere hwakanyanya. Asipane mbozhinji dzakazwa zvishwa zvichitauka. Mbozhinji dzanga dziripo dzakatonyanya kana mupurisa waishe wakanga watodaidzwa usiku chitozi mwana wanyarara aya wakagara apa. Vanga varipo. Yo saka apo. We. Pikisa hapo mupurisa wani ndio ungatotipedzera tuone kutopinze imwe. Tunakutora chokwadi pamberi pedaredi muzvikodora. Ndoda kutora chokwadi pamberi pedaredi muzvikodora. Ndataura chokwadi pamberi pedaredi. Chigodoro. Chigodoro. Kwete manyepo. Kwete manyepo. Mwari ngandingamirira. Kwenye pasi muti Pamusoro baba. Munotwani? Nozi nyasha sembeze. Nyasha sembeze. Nyaya iri kutaura baba ava. Manga muripo? Ya, nyaya iri kutaura mukomana uyu. Takagarisana namukoma wake. Phoenix lawyer. Saka wakandimutsa kuma-3. Andimutsa kuma-3 chiti akuya mone urwere huri pamwe. Nii ndakaita displaced kusvika ipapo. Ndasvika soro ndakasvika magarire ndakaita baba vemwana vakasenga mwana wavo. Mai vacho vakagara. Mwana asikachataura. Mwana akazvimba musoro madziso. Kusvikira kunze kwaedza. Kunze kwaedza ngati kubva kuma-6 mudzimai wemunin'ina wake ndiye futi wakazota wakasvika pamvera. Chiita wechipiri kusvika kubva kwendaita. Wakandosvika wakunyarara kuti ndiye munhu uri apa uchararama here kana kuti wautoenda. Kazoti papa mwana wakatanga ugwinya. Wagwinya hake kutanga yanga asati asvika. Abata mwana wakatodini wautotisiya. Saka adaro zviya zvavatora nguva. Kwabvaita inozwi kwirire yakuti munhu uche kwirire harina kupera. Kusvikira kwirire pera akapera wabva wauya kudini kutoita zvemunhu kudai. Akatochengeta basa. Saka uyo paakataurirwa wakabva azosvikawo. Asvika pane vaimbonga akamboedza kubatsira chemanheru chacho. Wakabva asvikawo. Saka pakapinda mwana uyu chogara pacheya pakona yesofa. Chitarisa kuti besa ripano radi rakura. Hapana chaakataura pachadi. Saka baba wanga wakasenga mwana. Akabata madziso emwana echidzi mwana wakudini wakasiya. Wakatanga kutaura kuti Muroyi wangu wadi wasvika. Ende wato riri bhora watogowesa. Kupfeka gemenzi zvemanyepo. Basa rako wadini wapedza. Hapana chaakataura. Ati zvitori nane kana kuti ndingatokutema kana kuti utonditema ndibve ndafa nei nemwana wangu. Ari kutaura kudaro zvakatibata. Kana wakanga achimbobatsira chemanheru uye zvakamubata. Hapana akadi. Mai guru ake ndiye akazoya achiti baba munini tarisai zvenyu zvebesa riri apa siyanai nekudi nekutaura. Kana ari muwengi
chimbomusiyai motaura mumboona zvi kuri kuenda mana akatora nguva echitaura zvaisizvo saka uyo akasimuka unga munhu arumbobuda pai panze asi zvainga zvatopinda pai ngati mwehana yake kwatobuda kwatogara panze saka tinoziva kuti wavo zvaabuda wakagare pai panze apo zopedza ndokubva atodini kwabva atosimuka kwakuenda kuenda kwaaita ichibuda imba imo baba vakasara kwatodini tarisa besa riya kusvikira munhu ngaiti kuchipatara itakaperekedza kuenda parodi odi wauendesa mwana wachipatara kuzoti zuva rashaya futi mwana wakauya zvaari kutaura kuti ndakawapo asi vanhu havana wadini havana undiona zvididi wakauya auya akafona ari padhuze pa Mukoma yai munditore ndiuyewo pane wamu saka vanhu vaingapo wakati iwe ungaenda kurima uko zviri kuono unozviziva ukatemwako iwe gara kana achida kuuya uchadini uchauya zvididi hapana wakadini haana kuzosvikapo svikira vanhu wakatosimuka akadini adzokaumba kwake fumirei vanhu takaenda kochengeta mwana waya takaenda kochengeta mukoma wake ari kuti ndiwo akazoya achiti mukoma iwe inini ndingati here mucherere mwana wandiri pano dzimba dzake dzakatarisana nepane musha wamarinda vanhu kucherera mwana apo ndiri pano koma chonoti mira ndodi ndobvunzawo hari wakuru ari wakauya pandiri ndio zvataura mukomana uri apo indobva ndamuti ngaauye ari uchama saka ariwo ari kuti ndiwo baba ndio akamurambidza kuti ngaasauya ngekuti pangadini pangabuda zvimwe panapa saka ngatimbotarisana nezviripo iye ngaagare zvidi wakagara mwana waye akafushirwa akapedza anhu akaenda kumba ana wabvira asvikapo fumei chekuodzimura mumvuri vanhu vakaenda kuodzimura mumvuri saka vanhu kwavacheiti toda kuti tiende tisiye dziwe rakadini rakadai hazvidi zvididi vakaunganidzana naanyamunhu obvunzana tipei tizwe nyaya yakaitika panapa ngokuti sitainga tisipo akadini akatsanangura mafambiro ezvakaita atsanangura muzukuru wacho akati mungandotaura soko iri iye munhu wacho asiripo dedzai munhu wacho auye kana ada kutemwa tiri panapa tochiona kuti unotemwa here koma wakabuda kwamufonera kuti uya kumwe ndokusvika kwaakaita adaro kuti nyaya iyi haina udini uyo wakasvika kwakomangari pashemambwere vakaunza matsamba awo kuti apa vanhu aya matsamba hakuna wakadini zuva redare akaenda vaya havana kuuya mukoma uya she vakati nachazvibekuzi pamwe baba kwaari ari kutongowa ipi ikoko saka nyaya yakadini yakaunzwa kuno wanyorerwa tsamba kuti endaipi endai kwaedmin chikota ndomufambiro wedakaita